Tinokudokedzai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi noina mwedzi uno waGumiguru. Takuda kusvika pakati pawo mwedzi uno. Ipapa mazuva atiri kuerenga asvika 491 487 pachirungu. Ayo Joboskara akandopfigirwa mujere, hui kutongiwa mhosva, hui kupuwa bhero. Mabuya angu pakaita kunyangariwa. Tichiverenga pokare amazuva anosvika 169 169 pachirungu. Ayo Jacobo Ngarivhume arimo pokare kubva musi waatongewa. Hei, pakaita kunyangariwa. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa nozuro akuparura imwe kambani yavari kuti iyo ndo ichange ichinhadzira mishonga yokuchengetedza nokunhadzirisa mvura kuti iite svinhu. Rekai tigoona ipapa kuti zvichange zvichiita kubatsira chere, nokuti wari kureketa kuti pakaisiwa mamiliyoni omari yekuAmerica anoita 25 million pachirungu. Ipapa maguta omunyika medu kunyanya guta reHarare anonyanya kuvhiringidziwa nokushayika kwemvura kuchinzi kuribe mishonga. Rekai tigoona kuti zvichachinja chere kana kuti ndiko kuita kwawo kupokare kokundoita manyautsamukamwa ari pechaanobatsira. Idi ngatirove manja, kutenda, kuita kanhondo, zvese nokuita munjekure tiri kufarira woEuropean Union wagouya pokare kotibatsira. Kureketa kuno wagoburitsa mari inoita mamiliyoni 120 million US dollars pachirungu kuti kunhadzirise kubatsiritse kunhadzira iro dhamu roKariba kuti rireke kugovhiringika pamberipa. Tikuramba tichizvitenda. Paipapa magedhe acho akutoramba kuita achinhadziriwa zvisvinu kuitira kuti zvirambe zvichitekaira zvakanaka. Tikuramba tichizvitenda izvi chiti zvisvinu dai zvatoenderera mberi. WoZanu-PF nyasi waita zvomureketo wawo. Hede painawo beti mpofu. Tatomirira izvezvi kuti tiende kobatsira yoPalestine pakuwisana kwairi kuita nowaIsraeri. Imi heno mabiya angu kutoti chinohwadza ipapo ZANU-PF vanenge vari kutofunga hawo kutoti ZANU-PF ndo hurumende yeZimbabwe, saka vanenge vachindoita zvavanoda vachisenzesa kuti ZANU-PF asi vari kureva iyo hurumende yeZimbabwe. Dai wari vamwe wareka kutipinza pasiripo panoita kuti tinyangariwe. Idi kanyaya kohondo kaka kasvinuba tinoti dai waita tuzvinu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Kuita kumwe kunosemedza ipapa wanhu womunyika medu wairi wanoti Marshal Masiya ano makore 32 pabodzi pona Oswald Rice ano makore 27 pachirungu vaiwaendesiwa kudare rodzimhosva kupurokwane muSouth Africa nonyaya yekuti kwai wagobatiwa wano foja isingabvumiwe pamutemo inoita mamiliyoni mapfumbamwe anozviuru 400 zvomari yomuSouth Africa, 9.6 million rands pachirungu. Wanhu waka idi manyadzo chaiyo. Idi dai waita kutongewa haru kupfigirwa mujere kwachina zvibva zvaita kunhadzirika ipapo. Rekai tigoramba takaona kuti zvichapera zvakaita sei. Tikaramba takarerekera kumatareko, ipapa mumwe akambotungamira guta roVictoria Falls sameya apuwa mwedzi inoita 36 pachirungu kuti agare mujere nokuti kwai agobira kanzuru iyi mari inoita zviuru 15 zvomari yekuAmerica. Somveni Dlamini ndiye munhu wasungiwa akapuwa mhosva iyi. Idi tiri kuti zvakanaka wanenge wachiita zvochimanja mbudu wanoita zvouori wese ngawapfikiwe zviite kukuhwa. Idi dai wagoita wachienda pokare kusunga wamwe wakuru watinotoziva tese. Washanu wari Mapurisa OZRP waendesiwa kudare rodzimhosva kwai wagoti wari kuda chimanja mbudu chomari inoita zviuru 15 zvomari yekuAmerica. 15,000 US dollars pachirungu iri mari yochimanja mbudu. Kwai wakazviitira izvi kuno mumwe muChina. Kunoka munondoziva zvinoitikazve. Akabva avamangarira. Kwai wanhu wanoti Perseverance Chisango, Weston Muzorewa, Prosper Chimbumu, Frederick Moyo, pabodzi pona Lawson Machongwe
ari kwaende mutambi webhora unobva waita kuona kuti zvakaita kunyangariwa. Tiri kutotenda kuti watokona kupuwa bhero ipapa romadhora 50 pamunhu mubodzi. Kumwe kuhwadza kwaitika nyasi kwabudika masoko kutoti Godwin Chabangwe, mumwe anonhadzira mafirimu nomadhirama, kwaiahwadziwa ipapa Netflix yagoti yakumbomira kuita rimwe dhirama rake rakanzi Tunga. Tikaiti kuona kuti zvichabuda zvakaita sei ipapa. Kwaiano rimwe pokare rawanga wati wachagoda rakanzi Escape from Beverly Hills. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei. Tikundosvira kuti zviite zvisvinu zvikaburikawo zvakanaka. Aiwa kam anoita kuti wanhu wokwedu waboyewo kunyangwe nomabasa iwo wanoita zvomutambo iyi. Kaiti ringe zvidu dzokutamba nhabvu nyasi Herenthouse yabenzawo ZANU-PF yahwina tuna yadha yamagaya ikajiwa no0. Ngezi Platinum yaja huku Chicken Inn nokabodzi kwa0. Manika Diamonds noDynamos dziri pekutamba kwavachazotamba pamberi pa. Bulawayo Chiefs wanamambo wagadzikiwa pasi noSimba Bhora kwaiwa ribe Simba namambo wa. ZPC Kariba yabaka magetsi FC Platinum ikabva yajiwa tuiri kukabodzi yaita kugwiniwa chaiko nemagetsi oZPC ya. Black Rhinos noGreen Fuel paribaja mumwe kwaiwa ndotsikizana bva waita 0-0. Zuva ramangwana Triangle inenge iri kutamba noHwange Highlanders Boso ichihwapurirana noCranbourne Bullets. Heno kuti wachatiza chere mabara oCranbourne ya. Kepekepe yafarai jere ZANU-PF inenge iri kuringana usu nousu noShisham. Tikaiti kuona kuti zvii zvichaitika pokare kuti mbani achakunda mumwe ipapo. Tinenge tichikunyepa iyi katiringe kadziri kuitika pasi rese. South Africa Waramaposa ipapa nobato rawo ANC wagoburika wari kuti tiri kuramba chitsigira hurumende novanhu vokuPalestine, iri kutsigira vanhu hurumende novanhu vokuPalestine nekuti tinoda vanhu vanodzvinyirira vamwe. Vanhu vese vakati kuno zvamuri kutsigira vanhu vokuPalestine kose muri kutsigirawo ZANU-PF wari kuitawo zvibodzizvo zviri kuitiwa matoona kuti pakaita kunyangariwa waribe chavanopindura ipapo samazuva ese. Apawo kune mumwe anzi kwai igweta rokunyepera romanyepo aigonyepera kuti ndiri gweta iye asiri kunyika yoKenya, asi kwai chinotonakidza agokunda magweta chaiwo wanosvika 20 noatanhatu 26 pachirungu. Nyaya dzaaigoendesa kumatalodzi mhosva achihwina. Kunopa paita mumwe akamboitawo mukuru munyika yoKenyamo agoti aiwa iwe unouseza iwe saka ndichakubhadharira mari yokuti uende kofundira kuita gweta chaiwo uite gweta romachokwadi rauri kuita rokunyepera rii. Ndikaiti kuona kuti achabatiwa nomhosva chere kujereko kana kuti zvichatekera sei. Asi dai wari wamwe waitoreka kumupa mhosva wotomuroera manja kuti iwe tinokuda iwe gouyano usenzeno zviite zvakanaka. Sicharinga kuti inenge ichipera sei. Nyika yoGhana noSouth Africa ipapa wari kufara vanhu wavo kubva zuva rokutanda romwedzi wambudzi wanenge wakutekerera kuenda kuGhana kana kutekerera kuenda kuSouth Africa waribeka namapepa omavhiza anodiwa. Zvisvinu izvi zvisvinu tiri kuramba chiroera manja tichiti zvakanaka dai zvaenderera mberi. Uya wokuSenegal anopikisana nohurumende Osman Sanko kwai ipapa agonzi abenutsiwa mugwaro rwavhoti nodare. Tikuramba tichizvitenda kwai wanga watomukwachanura kamubvisa mugwaro rwavhoti idiwo zvakaita kuoma chaizvo. Apa kuAustralia kwaita kuhwadza ipapa warungu ikweyo aidi tima riri mumwoyo mavo rakaita kunyangariwa. Ipapa apa kwakainzi ngativhotei kuti wanhu watakaboya warimo maaboriginal waye warimo muAustralia tione tiwatiwo wanhuwo wakafanana nesu. Wabva waenda kovhota kuramba kuti kwai wari kuzvidaba unobva waita kuona kuti idi pakaita kunyangariwa. Apa sawira wavo wopaNew Zealand paapa kwai papinda izvezvi nyasi uno kwapinda hurumende yakaita kunge hurumende yowanhu vochikarabhaa. Wabva watoti wada tokanzura izvezvi mari inobhadhawa ichiendesa homwe yokuti wanhu vochimaori
wokuNew Zealand ko waende korapiwa zvakanaka pachena, kwaita kutozvikanzura wakomana aidi kuita kutambisiwa tsawa chaiko. Rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei, asi tiri kundoshuvira kuti wakomana dai yawe akona kuti watakanuhwewanhuwa zviite zvakanaka. Kambani yoStarlink kwai kubva gore rinouya yakutanda pokare kuda kutounza mafoni maserofoni yaya kwai inenge ichinzi Starlink direct to sell. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Dzimwe nyika nedzimwe hurumende dzakafitira kuvhiringika. Rekai tinoramba takaringa hedu kuti tione zvinenge zvichiitika zvo. Asi tiri ipapo zvedu mabuja, tagumira pano isu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Sondo lino aiwa taperera pano.